kuzivawo zita renyu seni uye kuti chii chakaitika uye kuti munogara kupi. Ndonzogwa misi munharaunda ndogara kuiti house number 50. Mungatsanangurira kuti chii chakaitika. Muda chakaitika zvakaitika ndezvekudai so tatenda kunhamo inonzi kugoromonzi handiti tenda kunhamo ikoko ndine mwe muzukuru wangu aingondituka achindituka panguva dzimwe dzese idzi handitika tikazosvika nguva yekuti takuda unochera guwa makuseni kuma4 handiti patapinda mukombi patafamba nekombi handiti tafamba nekombi yasvika payaifanira kuti titendese munhu pamakuwa kunochera guwa vanhu isu achiburuka iye ndopa akabva tanga kundishauda ndikati mwangu usadaro bvaaramba ona kuti muzukuru wangu usadaro bvaaramba ndopaipi pandakazogumbukawo pandatanga kumupa zvibhakera ine ndakamurova zingaiti kusvika pakunomutembera shamu ndakazonotemba shamu pandamurova 3 shamu kumusana yechi4 bvabata achi shamu yangu yaye paakada kuzondirova inini pandanzvenga dzimwe yandakanzvenga ndichitendera kudaiso ndopaakandibata bvaatanga kuruma apa panzeve apa panzeve pangu apa akaruma panzeve apa kuti nditi ndipupeka apapupike because ndaitofunga kuti anobva aidzura handiitika right pandateramira ndingandisiye pandakazonzwa mazino ake alusi kuti aregedzera mbichana pandakavhizura kudai so handiti ndavhizura kudaro akabva aya apa padama pane vavangaya bvandiruma ipapapa pandamudonhedzera pasi bvanditanga murova zvibhakira achizonosimuka akabva angotizobva aenda kwake aenda pakongatirika atizive kuti chati kupi kana ino handitokuziye patakazongodainesango. Saka tikatarisa ronda iri rakakura zvekuratidza kuti pakabuda ropa rakawanda nenzeve iyi iri half gone kuratidza kuti nzeve iyi yanga yakutodambuka. Saka ropa rakabuda ipapo zvakafamba sei? Rakawanda munhu waMwari. Ropa rakabuda apa pamunomboziva kuti chika rimwe racho paindiruma aitota rekunwa aitosveta ropa achimwa ropa rangu inini manzwa kuti aita kati ndiobva munhu uyu mati ukama hwenyu wakamira sei? Ukama wangu nemunhu uyu ndomuona semuzukuru wangu. Saka muzukuru ndiye airuma nzeve yasekuru achisveta ropa. Airuma nzeve yangu iyi yanga yakutobva. Saka paanga kuda ziso here padama? Yanga kutoda ziso. Pakandisiye munhu zai zvakaitika. Ndakatozono pakandisiye ndikatanga ndabata apa. Pananzwa kanzeve aka karipo. Ndikafunga kuti aenda nako mukanwa make. Ndafunga kuti atokadzura zvatodhakwa. Chekutanga achinivhizura achindisiya ndakatangobata ndangofila apa pananzwa karipo but kanga siri muaction senzeve ngwe iyi kaideso yakarembezo ndikadaiso yairoera mumadziro kuide maona. Saka tinoti chimuzukuru uyu mweya here, isatanism here, kupenga njere here kana kuti? Apa munhu pane munhu atomushandisa kupenga njere asi munhu ari normal. Injere. Injere ane ndakatozinzwisisa. Saka imi muri amai kakuruma amai ngozi kaya yakatora iyi? Ngozi yakatotora because hazvipere zvakadaro. Saka imi munonzwawo sei nemwana wenyu uyu since mati kupenga njere? Zvinonzi mwoyo kubereka kana kuti muri mai makabereka ka. Saka hamukwanisi kumuregererawo here semubereki? Panyaya iyi mapesende ekumuregerera mashoma pakuti ndimwe akaona kuti handikwadza haana mboya kana nepenizi kuti ati sorry sekuru ndinokumbira rege achikumburoregerero kuti kule takakwadzana hongu tanga tipa noise handitika
anambobvirawo akatoratidza kuti ana basa nazo day after mangwana acho anga akabata simbi achinditomukara munhu akaruma paina ndakararamba ndotodzwa nevanhu nzanzi atototi ari kukukara aida kutokupedzisai ndikati hasha dzimwe dzekuti ndikatora mvuu yangu yayi ndikati mukomana weko zvaari kuda ndozvandikuti asi pandakazonoti hazvishandi akazondikumbira regiro apa munhu acho akandikwadza haindikana kubasa hana chainacho anondirapa nei ndozangu ndakabva ndangozvitira soft zvangu bva ndangogara ndokuzvitita ndega ndakatonobayiwa jekisini retetenasi apa masemunhu kuchipatara nemari yangu alright ayo maita basa sekuru wemunhu tanzwa nyaya yenyu chirege timbonzwawo witness kuti inoti chii nenyaya iyi right makadi zvenyu vawitness tichakumburawo kuti mutipe introduction yekuti imimi ndimani uye ukama hwenyu nevaviri vekusvetana ropa. Ukama hwenyu ini ndiri mwana wemunhu akasvetwa ropa wakarumwa saka zvoda kuti muri sekuru wemusveti wechivhempai. Alright, chii chakaitika hanzi mimi ndimi mumwe wevamwe vakaona zvakaitika? Zvakatoitika munhu atoti dangerous because kamurumiro kacho kakatoita munhu ipapo nzeve atodotodambuka kuti tise tomuponda panguva iyo. Zvinoti iye ndakatanga kurohwa kuti hatotomudotonzwisisa because aidi totaikudya nzeve zvokuti kunhamo tazoita zvekudzingwa. Makaita ndakanzwa kuti vanhu makaita zvekudzingwa panhamo. Takadzingwa panhamo. Vanhu verufu vakutya kuti ndavaendava hazvichaiti kuti vanenge vari panapo varamba vachiganana. Zvakaoma asi mimi tikuda kuti munyatsotsanangurira kubva pakatanga nyaya nezvese paairuma bhosi tikunzwa kuti munhu aizoti achiruma toda kuti munyatsotsanangurira imi kuti munhu paairuma zvainyatsofamba sei? Pairuma munhu aita zvekusveta ropa kutodhrakula mona filimu radhrakula rero. Dracula. Zvoda atoti munhu atovhempaya munhu. Sveta ropa rasekuru. Aita rekunwa ropa. Hazvina here kana satanism mukati akomana kana chii? Tatozvitya. Kuzi hazvino maufuti. Apa parufu swaka runhu werufu ati chibva izvenyu mungapedzera madya nechitunha. Zvinosodesa chokwadi. Aiwa, tinotenda neakaundi yenyu saeyewitness vadiwa vateereri mainzwa nyaya iyi. Munotiwo kudii nayo nyaya yasekuru vakarumwa nzeve vakasvetwa ropa nemuzukuru. Taisiyirewo kwamuri. Zita rangu ndinonzi Mofela, ndini papa venyu.